zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutoitika muzuva ranhasi. Nyaya yekutanga ndiye Sitana Dadesi. Sitana Dadesi, what inini I cannot be left out. Why would I be left out? Munyu Bae one wa MaiTt's mura wakabuda vachivasenga vachizeswa mudenga vedu vakazeswa vachifana vachisekerera kwavari ikokoko vachiganyika rutivi. Ndokubva Sitana Dadesi waenda akati saka muri kuti MaiTt's vane brand new love here. Uya ato x here doti zvinokona kuita 5 hashtag mama MaiTt's mukati mamati handisi kuti wangoda kuti chipapo ndatomboti ndaita mistake yekuverenga zvikanzina Sitana Dadesi. Saka open the link in my bio muite kuti sei munoona song yangu yakanzi mamati. Handiti timboimba hedu hazvina kushaya zvikanzi isusu tinoimba zvinoenderana nepanguva iyoyo zvinoitika zvakare. Kuna Sitana ndo kwatinoenda. That is the anthem. Mamati, congrats, happiness, having a friend. Nani na Sitana Dadesi waenda wachipindira katina ngati left out ndikuti zvikanzi nevamwe even if it ends in tears they are your tears. Handiti vamwe vakati brand new lover saka mamati brand new lover zolicious ari kuteresa achizviona zvake kwa this seems what Sitana back with bang. Ngaaita sei ngaaitwe yanoitwa kune timu riri kuti it will end in tears yenyu here musodzi yachowo regai munhu aite zvada panguva iyoyo vanhu avo. Zvikanzi nevamwe those saying it will end in tears ndimi muchachema here mashaya rice pamuchato. Ichi statement chakabva kuna Lorraine Guyu chekuti imimi ndimi muchachema kana mashaya mupunga unosvikipiwa unojambiwa unosvetupa nendiro yemupunga pai pakazara vanhu. Zvikanzi hashtag mudharadziva the legend mieo gaya brand new lover uya akuta kunge demo sort of prophecy yamakaimba apa mudharadziva brand new lovers zorichas into x mieo mamati. It will end in premium tears. Mudharadziva the spect kunadziva ndiko kwatinoenda. Even if it end in tears they are your tears. It will end in tears. Yo yanga chiranga chingorogwa zvikanzi chichakanyanya nevamwe tikati hazvina kushata. Zvikanzi ndaifunga kuti dziri kuda kuti vati vakupotsere pasofa it will end in dust. Nevamwe hazvina kushata ndomaonera ndingachita vanhu mumastreets umu tikati aiwa zvakangonaka chingoramba zvakare chingoti congrats wacho kuna mura wacho congrats zvakare kunani kuna Sitana Dadesi kwakaimba yayo mamati yacho ni prophecy yake yaataura pa post yake. Tobva ipapo toinda kune Iharare vakaposta vakati NelsonChamisa sitting on jecha. Iri ganisa disclaimer pandiri kuita comment inoyi handisi kubata zvematongerwa enyika bodo asi ndinoda kungotaura macomments aiswa under post iyo yekuti hashtag NelsonChamisa sitting on jecha. Pekutanga ndatombota sitting on jecha asi jecha rakaita sei ndobva ndatombotenderesa ndatozuma nekuti ndasamboona munhu unopostiwa chinzi sitting on jecha ka ndobva ndaenda. Zvikanzi nevamwe sitting on his favorite ingredient zvokwadi. Vamwe vakati saka zvashamisa kugara kwake pajecha zvokwadi ndo zvamukuda kuzama kutaura here. That's exactly where he belongs hakesha. Handiti ndiye akaridira here ipapo aptuna ndasanda kuisa zvikanzi ndiwe wakakomenda zvine musoro nice comment. Handiti zvikanzi nevamwe zvakare what's happening here. Vamwe vakati ina ndikura nhema iwe unondiudza here kuti news watoisa news dzekuti dzitori news idzodzo dzekuti munhu wagara pajecha. Stop acting as if haugoni kuita sei kufungawo nemumwe mufungiro watinongoita uyayo itori news idzodzo kutoposta. Vamwe ndokuti zvakare ndopaunoona kuti maZimbabwe zvakaoma zvokwadi. You are educated but for nothing zvokwadi. Saka zvokuti Chamisa wagara paivhu chii chakakosha pazvinhu izvozvizvi. Saka zvorambidzwa kugara pavhu nevamwe avo. Inyaya yesocial media chete kuda kungoonekwa bedzi nevamwe vataura izvozvo. Zvikanzi chasara kuudzwa kuti Chamisa adya sadza repamemorial service kana panhamo nevamwe asiyana neiniwe. Zvikanzi zvakare because it's Chamisa ndosaka madi maposta kuti wagara pajecha. Ndikati hazvina kushata.
saka zvashamisira chii ipapa kuti wakagara muvhu chii chashamisira? What's so special about this? Zvanzi tibvireipo apa nevamwewo avo vadero zvikanzi why does he need cameras kuti aprove humility nekugara pachecha vamwewo avo tikati hazvina kushata asi ndonatsa kuti chiitiko chaita kuti agare mukati mevhu imomo chatochaitwa news vanhu vakashamisika kuti nekuda kwei mazofunga kuti imimi is worth reporting kuti munhu wakaenda kwaakanga aenda akandogara pachecha asi vamwe vakadanza kuti aiwa it's a sign of being humble. Munhu unoratidza kuti uri une humility yanaye mukati make saka uri kuremekedza zvakare vakuru maelders ake ndo saka akagara muivhu ndo zvandabatawo zvakare ipapo tichibva ipapo toenda zvakare pane nhau yakanzi varume chii chiri kukutasai kuita saWatson Flex munyaka anotenga maiPhone 10 Plus engaged in class so haters on Instagram are blushing him but ndiye murume ega muno cake on point. Handiti mumakazens nemusikana akabuda ipapo akatonzi will you marry me Zalikamu kani handizi kuti unonzi hadisi rake Zalika ndofunga ndo zita rake iroro zvikanzi nevanhu kumacomment section uye muone zvikuitika pano ukangozwa kuti vanhu tinowana nekufunga zvakasiyana zvogona kubatsirai naimi ko S10 haisi Samsung here iri kunzi iPhone 10 ko vakambotengerwa mota kana kuti vakatengerwa mota vanozoti chii? Cousin, you are so behind yo. This girl collected the gifts and later insulted this guy pa Facebook kuti siyana neni handikude foni yakatopwanyiwa chi nemface zvikanzi fambai naro vedu veshoko zvakaitika rini zvikando zvakaitika muvhikidzo dzatadarika idzi zvikanzi Watson Flex munyaka akati bloka musoro bangu wake the guy akatiitira drama asi kuti ndoonasa kuti unotozikanwa ndikwa nevamwe vasikanawo zvani vamwe vasikana hausi wegawo zvakare hazvina kushata vamwe ndokuti mati iPhone chii some women don't deserve it so vamwe ndokuti this gender nekuita zvechirunguka yavanoda iyi vasingaigone please tiyanai nazvo chekuti tizisa zvekaucha yedu nekumhanyira kuita chirungu chavasinganzwisi this gender will never appreciate the effort nyangwe zvidi for them is about what their friends will say about iPhone yave nelast number yaya bwirisa iPhone S10 Plus I don't know ipapapo zvavari kutaura izvi zvikanzi but whoever is close to the guy akadi kuti amudirector kuna munhu anogona kugadzira makeke vamwe ndokuti it ended way back in tears futi zvamukuta zvakato expire hazvina kushata zvikanzi if it ended in tears vanga vari kungoburisa chi maybe mapicture yakungosvotesa here nevamwe avo handisi kuti chii kana kuti chii but akagona akaramba cause I think we can all agree kuti hi is a no sazi kuti mukomana ndiye ari kunzi is a no equal to baby ndo is a no I don't know ipapo apo ndiye tapwiri that is a Samsung S10 Plus then it's generic not original one because the box riri kutaura though got same features but yakata kwakamira zvakaoma people hate to say that maona manje okay vamwe vakati keke racho hanasi kumira zvakanaka vamwe vakati isinodena plus he gave ye S10 zvanzi vanhu musashore imi iPhone hazvireve rudo hatarise kuti after 5 years kuti zvezvifamba sei nevamwewo avo tikati zvikanzi mai vaka hana kutombotengera kana freezita asi vari busy kudese kutrenda vakadai usoti I don't know like I said vanhu vacho ava ndinenge singanyatsi kuwaza kuti ndivanani chaivo ivava vakabuda vachitrenda nechi nenhangirani dzavo idzodzo dzavakatrenda nadzo iPhone uye zvekuzonzanzi vakadi vakapanana mazhaba ava vakapanana asi chirega ingotaura kuti all the best kuna iye wacho akapuwa iPhone S Plus nemukomana wachoni chinguvati aiwa mwari dai vakomborera svitsaro yanyu yacho kana vachiri vese irambe ichitase ichiropafadzwa naJehovha musi wedding tobva ipapo titi all the best kuna budi sitanadhadhezi nesong mamati yacho iyoyo uyezve nekuti vanga vachifarira mura chingoti congrats zvakare nekuti vari kufara vachiziviswa kwavari ikoko vachibika futi nemasoseji vabuda vachibika nemasoseji kuda kuti vanhu vazhinji vanga vachitoshamisika vachino vari kutobika masoseji chitonakirwa vachitonakirwa vachichidapai saka ndoti all the best zvakare kwavari ndichibva ipapo ndichiti zvakare kumaraini ukukuku vamwe vari kushamisika nekuti
nekuda kweimati news dzekuti kuti mukoma NelsonChamisa vakagara pajecha. What's so special about that? Ndosa kuti ndofunga vanhu vacha confused ndikasati handizivi vanhu vakatosaka kungogara pajecha kana kugara pacheya tuta news utonzi wakagara pakati I don't know tikita tapwere. Saka chirega ngoti ndo zvese zvanga ndava zvangu nazvo muvidhiyo yangu ino. Ndichakubatai zvakare muchikamu chinotevera.